VP Chiwenga talked about this, but we did not listen. Sara pena mashoko buda panguva ino achitaugwa namakomichi achiuya panguva ino achiti vanhu vakambouya vakatora VP Costa noChiwenga zvedambe, but panguva ino kwauchanzwa kuti kunzi VP Costa noChiwenga kana vachitaura aiwa munhu anenge achirevesa and anotaura chokwadi zvinhu zviri paground, noti zvekufadza vanhu, but anotaura zvinhu zvanyatsokuziva kuti ndo the reality, lived realities aripo at the ground. Nobody subscribe or like on the bell icon. Tienda paenda makomichi anodanyira chiti Vice President Chiwenga has been talking about making policies to end corruption and improve our economy so every Zimbabwean can provide for their families. He always warned us about relying on handouts, but today his words ring true. Tungwarara was doing empowerment programs, but due to reasons we don't know, today's donation rally was cancelled. Imagine the people who were waiting to receive donations. What will they think and feel? As for me, I'm not that disappointed because I've listened to and believed in Chiwenga's teachings. He taught us to focus on implementing policies that make our minerals and resources benefit everyone. Mashoko anobuda panguva ine obva aposta VP Costa noChiwenga ari kutaurwa namakomichi achiti VP Costa noChiwenga vagara vakataura kuti aiwa ngatiitei zvinhu zvinoita kuti everyone abenefite. Tiona vana Tungwarara panguva ino vachiuya vachibhenefita kumastate contracts pamwe chete aiwa nekuita maillegal dealings nezvimwe zvakadaro nemacompanies avo achigrebha matenders. Panguva ino kuri kuonekwa kunzi they are getting the highest share. Zvimaprofits zvasara ndopo vanenge vachiita maempowerment nezvimwe zvakadaro. Vanhu panguva ino zvavanyatsokuonekwa kunzi are being supported. Panguva ino they seem like vari kuuya vachifarira macitizens but vari kunouya zvavo vachirumira. Mashoko anobuda panguva ino chinokwa kunzi munyika yeZimbabwe vanhu vari kutambura. We've seen mavideos yesterday vanhu vakamirira Tungwarara kuti aite empowerment, vanhu vachitofaitira kuti vaone chokudya chembere aiwa nemadhara. Nyatsokuonekwa kunzi mumacommunities umu people they are struggling. Embotidze mafunguro enyu muri kudipa pamusoro pechituko ichi. So subscribe or like, catch it on the bell icon.